kuona nyaya iri kuitika manje ipapa kaiwewe bofu. Ini nzara ndio yandikwadza wena. Nzara yakukwadza asi tiri parwendo kabofu. Tasvika patinogona kupiwa chikafu. Asi iwewe kana takudya unoti kwako kwangu nekuti inini handina maoko iwe hauna maziso handiti. Ini maziso yako yashawa yangu. Maoko yangu inini yeta yako. Ya maziso ako nekurarama shamwari tinofane nzara nazvo. Maziso angu ndo ako. Ndizvo zvichaita. Maoko ako ndo angu. Saka kana wakutagudya unoti kwako kwangu tese toguta. Tinopanda bvire chama patapisina umbobvira tambosangana kana munhu ari kudyawo zvake. Tiri parwendo shamwari chitsva chiri murutsoka. Tifambe Mwari anachatikomborera. Kwangu. Bako. Kwangu. Bovu shamwari. Inani bovu. Kwangu. Nai bovu. Bovu shamwari. Chiko shamwari. Ina handisi kudya shamwari bovu cha ina handisi kudya shamwari. Ina handisi kudya shamwari. Iwe tijhetese shamwari bovu. Tijhetese shamwari. Kosa zvacho waisa kupiko zvino? Aiwa ndabvisa chai ndati iwe bovu. Ndakuudza kuti iwe kana takudya. Kuzorera nditake kwako. Mira ndati iwewe kana takudya inini handina maoko iwe hauna maziso. Handiti. Saka kana iwe wakudya maoko ako ndo angu. Maziso angu ndo ako. Unoti kwako kwangu. Ndazvinzwa shamwari. Ndadzorera pakati apa. Ngatije shamwari. Bako. Aiwa bovu shamwari. Unoti kwako kwangu. Bovu shamwari aiwa shamwari. Handisi kudya shamwari. Aiwa handisi kudya shamwari. Wangozha wega iwewe. Aiwa. Hapana. Kochi. Ari kujeka. Sivu rangi zhinji kune. Chikafu. Chichi kuneza naye mundu. Chichi kuneza. Ari kupi? Ayo chichi kuneza. Ari kupi? Chichi kuneza. Ari kupi? Ari kupi? Chimini maoko. Ayo, ndira chichi kuti.